kana vana vakuwandira ichika vamwe vana usare nevashoma ndozvamunotaura. Bahasha TV, nyaya sezvadziri. Uya kwandakaita pamunda pandigeri ndakasvika through land dispute, saka chairman wacho akapinda aine chinangwa chokurwisana neni, even ndakada kuti nditambidzane naye mashoko izvezvi kutaura chokwadi haatambidzike munaye mashoko, kana kuti anoyananisa izvezvi kutaura kuno mudare muno, nyaya iri kupolisi kutaura kuno kumudare muno ingadai iri nyaya yokuti akukudza changamiro kuti ndine fufu iyi munhu akananga uroi babava ndiripo pake pana uroi hachisi chinhu chinhwani ndakarwiswa ndine pepa randina kusvika ndizoenda kupolisi izvi. Alright. Madzimai vangu vakarohwa. Alright. Nyaya iripo ndeyekuti vakumhangarirai nevakumhangarirai nenyaya yeuroi. Sure. Sabhuku ari kutaura nyaya yenzvimbo. Sabhuku handingamunzwa achitaura nyaya yeuroi. Mupurisa wakaendapo kuti uzonyora samoni wakaudzwa nyaya yeuroi, ndizvo? Saka nhau yeuroi ndiyatoda kuona kuti yakaitika here zvechokwadi, nokuti ndoiri pasamanisi. Pane point imwe ndikaikangana kana kuti muraikangana inauya ndaruda kutonyora bhaketi kutaseiko kutenga ndiripo sikuitika mukomana uyo anonzi Mapunga Tongo akambogara pabright, saka akambofona achikumbira chikafu akati handina kunyatsorima zvakanaka chamwari, saka musi wakauya ini ndichisangana naye akataura akati panhau dzeminda iri kupirwa nachairman ikoko yemastenzi ini ndindakasvitsa chichemo kuna changamiri. Chairman wenye akauya kuno akasvitsa chichemo ichocho kuti ndinoda kukumbirawo ndiise madiki kumaboundaries. Ndikati rega ndinokusvitsira chichemo chipi ichi $5 ndakatomupawo semunhu akanga atofambirawo nyaya semunhu mupurisa wamambo, ndikati bata ungatiwe semunhu afamba ungangofamba wakadaro ndakamupa ini iwe manje wabona secorruption. okay yo pende pemenda mberi kana vana vakuwandira ichika vamwe vana usare nevashoma ndozvamunotaura. Uchakukuvanuvanaeni kumuone independent person asiri mwana wenyu ari munhu, kana kuti asimo asina kuuya asi anogona kutopona, nokuti kana munoudza tinokubvunza nemamabvunzi variko kumadiko yanavo hati pakanyorwa apa chinzi uyaine mahwitiniseni mamari aivazve mada matosiya uyo kana wenyu vamauya nehwitinisi koimi dare renyu kuti nyaya yenyu isimbe inoda hwitinisi yakasimba. Iraimwe varikuvapa mari babava vauya nemahwitinisi tatotsvaga mari uye dare kiwanike kunetsa kuwana munguva saka makanangwa uroi makanzvikana vana vakuwandirai idyai vamwe ndosvoko rakawana mwana wangu ari kurwara kumbau sabhuku ati ndiwe sabhuku ndimudzi wababa kunangwana baba ndakango zvinyarira ndati unochokwadi here sodochimane nokudo
idzi nzvimbo dziri kugoverwa munhu wese. Saka nzvimbo yandakapiwa iyoyo haisi yake, iri kunze zvakapfuuridza. Zvino iye manje aiwandi kuzinzo nyanga dzingatsvagwa dzingadini zvazvo changamira asi kutaura chokwadi pana inini ndichitaura ndakazvimirira handina mukuru uyo haaende pakati pemhuri mapanzwisisa zvese zviri kuitika dambudziko rese ende angadai achitounganidzawo vanhu masetlers kuti tafunga kuita zvakadai ende mati ndakapinda neminister of lands saka ava vari kupirwawo nani nachairman saka dambudziko raakuitika manje ndorokuti panzvimbo pakutosara pasina kana rufuro wokuti kana unoti kana mombe yangu ikati yaenda apa inenge yapa mushapechi pemunhu mujinga memunda wangu ndo pakutsiurana ikoko chairman wacho ane haasvike pandiri iye kumubvunza kuti takambogara pasi here tichitaurawo nenyaya iyi kana kuti pane chaakakwanisawo kuita here munhu wokuti anenge achingotorerekera kuti achingofamba semafambiro aitirapi iwaya takasangana parufu akanditaurira akati inini kumba kwangu ini handimuki ndotomutswa nevanhu parufu romukomana uyo kumba uko achikuni vakasvika vasvika kumba uko vakauya kuseniseni vaine mwana wamudhuzha mutsvuku mukadzi ndinoda kuti ndikurukurewo pamusoro penzvimbo iripo ipapa yanga yavakirwa pabani ipapa pandopamutsa nyaya yese iyi. Mupurisa ungaunditsana nguri pavari kurwira pabani hongo mashoko yataura wayanzwa here hongo vari kurwirei vanayo mashoko aripo ndekuti pabuda nyaya yekuti kana vana vawandisa enda unodya vana vavo iyi nyaya wayekuti kudii yehuroyi saka uri kumirira nyaya yehuroyi here handisi kuimirira asi chigarazi nyaya inapapa nemunda zvokuroyi zvakazonyorwa samoni nemunda pakunesana kwavanhu otherwise nyaya inoita vanhu ndiri kupauda ipapakubatikako uroyi pakutadza kubatika ndopandinoda kuti ndipe maviews kuti ndikuonese rega tichera maviews yacho toyachera zvakanaka madade ava baba ava pamusi wandisingazive dhedzi wakambovaona here chii chakabuda pamakaonana nababa ava vakabudisa muromo wekuti inini panawo ndigoni wakakunda ndiwavo andigoni yaitaurwa nani nababa zvakanaka chii chakazouya pamashure pemashoko iwa chakaya kumashure ndechekuzoponerwa kwevana vavo vachiuya kuzondirwisa pakabva kurwiswa chakatanga kurwiswa chakatanga vana nemashoko chii mashoko akatanga yakatanga muri vangani tiri vatatu muri vatatu ungandiudzawo shoko rawakataura iwe rinogombora baba ava baba ndakavataurira ndakati hazviiti kuti mwana wenyu auye kuzogara pachapesana naye zvakanaka ungandiudzawo shoko rakaipa rakataurwa nababa hapana kunze kweiwayo chete hapana handitika saka wakazotora sei mombe dzavo uchizirovera kumwe uchivatorera mapiki yavo inhau ihwai yakanga iripo ipa inhau yekuti vaida kututambura neinjini vachichera ipapo ndo pandakatochera zvitinhu zvangu mumunda mangu imomo saka ipapo ndipo vakanga vakutochera dhaga kuti vaita sei vatonunama imba yavo zvakanaka mairwira mvura ndi apete mvura mairwire apa pavari kuda kuisa mwana wavo varuda kuisa mwana wavo inzvimbo yani yangu nzvimbo yani yangu yako ungandipewo offer letter yako here tizoti nzvimbo yako yakaperera pakati ine mahectares
Nzvimbo yangu ine 4 hectares. 4 hectares. Takaenda kunoverenga 4 hectares idzodzo dzinotora nenzvimbo yacho iyo. Hadzikwanisi nenyaya yekuti ipapo panenge pane wakapiwa 4 hectares dzako dzakakwana. Handitika? Toenda kunoverenga 4 hectares dzacho idzodzo dzinonokwana here kana dzinopfuura? Dzinenge dzakuda kuti pfuurire. Yapfuura nzvimbo iyo ndeyani? Yaestate. Saka muri kurwira nzvimbo yestate handiti? Kastate land. Akana murizani. Kwe wakazotanda sei mapi ako iwe? Nzvimbo yestate. Mari? Wakazotanda sei mapi ako nzvimbo yestate? Senzvimbo yestate ndaingisatarisa kuti handitarisiri kuti munhu auye kuzoita maactivities akaita sokutema muti semunhu ane munda uri padyo nekastate land kachomubani imomo. Komakadi kugara pasi uyu na video chairman newe pakanzvimbo kwestate aisi nzvimbo yenyu mese muri vaviri mati nzvimbo yestate makadi kugara pasi. Hatina kukwanisa kutombobatanidzwa pamwe chete chairman handizive kuti mungatondibvunzirawo chairman kuti sei basina kuti gadzika pasi. Ndoda kuziva akafambira mumwe kubva kwake uku nokubva kwake uku kusvika panzvimbo iyi akafambira mumwe ndiani kana kuti akatanga kusvika panzvimbo apa ndiani? Ndiye musi wacho iwoyo ndakavawana varipo asi akafambira mumwe musi iwoyo ndoda musi iwoyo akatanga kusvika panzvimbo ndibaba ndovakatanga nditi iwo wakazosvika uchiti kuti sepazvidhina zvangu pandanga ndichikutoita zvezvidhina zvangu ndikati iye munhu amira nengoro pangave nokutotorerwa zvidhina kuti ipa saka pakuzotaura kwatakaita ndopatakazoona chokwadi kuti baba vakanga vari kutoda kutoita zvenhengi zvokushanda pakastate land karumbanika. Zvakanaka. Wakatina mombe dzakaridza nditi wakatora mapika nditi wakatora demo nditi wakatora pika nditi wakazvurudza paipi yemvura nditi wakaizviridzirei sekuti yakari nzvimbo yestate? Hapana kutoedza kustopa maactivities avaida kuita munhu. Unovastopa sei nzvimbo yako? Ndoma ndinofudzira mombe saka nzvimbo yako sina muyananisi instate land ndoda kuziva chete ifuru. Ndoda kuziva chete nzvimbo yako here? Nzvimbo yako here estate yemunhu wese. Nzvimbo yako here? Kwete haisi yako handiti. Baba nzvimbo yenyu here? Nzvimbo yenyu here? Kwete nzvimbo yenyu. Saka mutitenderedza saka muri kurwira nzvimbo yestate isiri yenyu handiti? Saka hapana muri dzo nzvimbo tokutitenderedza. Ndima apa nzvimbo mama muzvitaiso here kuti unopana unofana kutanga kugara pasi na nyanyo vese vari vaviri uyu arigarira pasi anotaura kuti asabhusa already ndovarakutabhuka pano nyaya inoitika sabhuka indimi ndimi muridzi wevanhu. Unoona zvinoitwa namambo panapa pane vanhu vanomisbehava zvakanyanya munodai but because ndivo muridzi wembavha varoyi mhondi neeverything including nenyoka navambira futi ndivo varidzi vanotoziva kuti mimba inozvara mbavha nemunhu vanoaccepta wotsvaga nzira dzekuita tera vanhu vavo kuti vakwanise kugarisana nokuti imimi ukaita teka nemunhu agere munzvimbo yamunotonga munoita nasei ini ndine mukuru moti handinzaro iwo bvatone nehefty boat handinzaro. What is the end result? Makuparata vamwe vese vachatora advantage yekusaziva zvamunoita kuti imimi vanhu vakuru vacho hapana vanhu vanopedzerana nekuva vanhu vanotaura. Saka tiri kuti inini ndiri nechinzvimbo chevakuru ndimi munofanira kuona kuti zvakandinetsa pano saka ndodini inini ngaindiende kana kuna mambo ndini usabhuku wenyaya munhu ndanetswa nevanhu ava nezvakati mupiwa mazana kana mambo kuveza inga mukutogotaura makasvika pamambo kuzvino mukunetswa nesubject iri munzvimbo menyu imi muina mambo
kwacho kwatutunga iko. Kurundo. Chipedzere yapa kubva matipiro kuna mambo. Hapana zvatinogarira kana pavana. Izvi zvezuro izvi izvi. Vanhu vanofana kugarisana zvakanaka. Chandiri kuona ndechekuti sabhuku nzvimbo yamukapa vanhu inzvimbo yamambo. Hamuna kuti vanopa vanhu pasitezvere kuti panzvimbo pemunhu asi pasina munhu. Mambo vakatenda kupa vanhu minda masitendi kuti munhu angwatuka. Alright. Angamiri. Akudzosera kwamuri. Ndinotenda chekutanga kuti tigare zvakanaka tisavengana. Kana muchitadza kugara mambobhirwa kuti enda munogara apa munoruza ipapo notinge tisingasime mhirizhonga. Murawo uri watinotevera urimo Traditional Leaders Act mukuona nzvimbo dzese dzenyika tichitarisazve kuti mune vana vari kuberekwa. Imimi masabhuku kana machiamini mukaenda mukati vana vanyu vamabereka mobva mavapa nzvimbo idzoti kozvizikuruwo kana zvazobereka zvichenya kupi. Ende kupanana kwamuri kutoita kwako muri kutouraya mafuro. Venenzi vakati mukati pepurazi rega rega pane mafuro, nzvimbo yemafuro. Ndo yandiri kunzwa uyo ari kutaura kuti mumafuro futimo inostikland yamaenda kunorwira. Murawo wangu unoti pamusana pekusatevera murawo wehurumende neMinistry of Lands, nzvimbo inenge ichisiyiwa kuitira madevelopment yamangwana. Haisi yekuti wewe kana wasvika ungoti pano ndepangu ndangobata nokuti hapana ndikukutsiwa. Handiko kufamba kunoita murawo. Zvina panzvimbo yamuri kurwira izvozvi, iyo nzvimbo ndatotora razunde ramambo. Chinonzi zunde ramambo chinhu chinobetsera iwewe futi. Kumba kwangu kwandiri kugara vanhu vakawanda vari kuuya nenhamo nematambudziko. Chirikadzi dziri kutorerwawo minda hadzina kokuenda nodzipa chikafu, dzinouya kwamambo. Saka masango yasara iwayo ndoyandinenge ndichitora semai vanga vari kuchema ndotendai munorima wapa nevane vakwegura nevakaremara. Ndio vandiri kuda kuti vawanewo ikana yekuti vararemewo vari munzvimbo idzodzo. Imi munenge mapiwa vatano mwakuenda kunorwisanirana nzvimbo idzodzo, makuenda kunonangana uroyi munzvimbo idzodzo, uroyi hwemazwi neshungu. Ende uchizobvawo mukuenda mukutsvagiwawo futi kana pane anenge akuniwa nemazwi. Saka sabhuku ndanzwa achitaura kuti ndakati iwewe kana uine vana vako paukapiwa ipapo pa 6 hectares dzako handiti watiimba chete
mubereki wega ringa akapiwa 6 hectares yake ne50 by 50 ndiyo residential stand iri kupiwa neministry of lands. 50 by 50 mwana wako ngaenda nowako pakona kumunda wenu 6 hectares idzodzo nokuti nyika izvimbe. Iye zvino pane vamwe vakamboramba chirongwa zvataura mumwe mukomanapo achiti pavaipa minda makanga muripi, akati yanga ari mwana mudoko asati akurawo. Ichokwadi ichocho. Asi kune vamwe vaishevedzwa kunzi uyai kamutore minda, vamwe vachiti hurumende iri kutamba. Pakanyorwa kanyorwa kuti rambai makashinga, vakashingirira nhasi vanoti matama nematumbu. Vamwe vaiti avo tichaziva togovanawo, munoona kagovana kare. Ndio vacho vava kupindurwa mukaenda kumaofisi motaiwa pazvaitwa zvirongwa zvimakanga muripi. Saka isusu madzimambo tinoziva kuti aiwa muri munyika yenyu yezvizvangu mamakaberekwa muno. Tinenge takuona mekutsekenedza tichienda tichikuisana. Asi ndimo muri kubva mitauro yekuti vamwe vanenge vakuzodzoka kumisha, vakunotonga, vakunosudurutsa vakanga vakagarama vakabata masambo. Tinoda tifambirane pamwe chete nayo. Iye zvino patabva mumaelection apa vanhu vanga vari kungoenda vachingoti vasinoona pane musango ongotema. Tasunga. Asi nyika haisi kuzoguma iri kuenda mberi. Ndiri kuona vanhu vakaunganidza tumashanje vari kutengesa munzira. Asi ndovanga vari kutema miti zvakarewo. Saka ndini ndakuona kusaziva matiri. Saka apa iwo vati une pa4 hectares dzakudzawo kapuwa kwawadarikira kuenda kwacho hakusisiri kwako, kwakuzundera mambo mafuro papurazi pamwe pabright. Iwe political chair pabright ndoda kuona zunde riripo nemafuro, nokuti vazukuru vangu ndoda vazoziva kuti mombe dzinochengeterwa mukaka ende nekurimisa. Saka kana maenda kunoparadza mafuro, makaenda nemachiameni kunogadza vanhu kumafuro, ngavabve. Last week pane mukadzi akauya nachirwa chiameni wepamusonende. Pane mwana ari kutopendeswa nemidziyo nemhondoro, ari kutopendeswa pamusaka pevanhu vakagadzikwa munzvimbo dzisiridzo nemhuri yekwana abanga. Saka ndakataura kuti ivo vacho vachakabvu ananyauri, nokuti imwe mandidherera nokuti ndinotaura nemi muchindiona. Asi vakapakarekara kana vakukuya vakushandira kuti uve benzi, kuti mhosva dzako dzibude, dzichabuda. Saka mumapurazi mamuri ndiri kuda kuti munogara neri munyara kana kuda kuti mugaremo zvakanaka. Ende chandaona apa zvakare ndechekuti vanhu vakagadzwa neministry of lands pane conflict zvakare nevanhu machairman, handiziva kuti ndevapi vari kunzi machairman. Muri kumanzwisa? Ipapo pari kutoratidza friction. Kochangamira uri kubvunza iwe pamwe mungabva matongoti koyo machairman vanogadzwa nani? Machairman vanogadzwa nani? Nokuti ndingi unogadzwa masabhukura? Ndingi unogadzwa mavhidhico chair. Kozvino kansoro ndichituma chairman kansara. Saka ndima kamugadzira kauyo chairman.
uyu uchairman wake ndio watataura kuti sabhuku ari kugadzirwa namambo direct. Village chairman ari kugadzwa negwara remusangano ndio akamirira development. Ari mapapati. Saka manje chairman wacho kana vakuenda kunoita conflict kuti pane zvimwe zvisina kumira zvakanaka